Mamukase guys, mamukase. Mori say guys, how are you guys? Mori say guys, bidwe. Ainda ngoya kutora ni team ndukure my fans. Team. I'm talking of my fans. Sometimes zvinongoda kuti atidi zvazvidi kuti tite filter. Zvongoda kuti tingodza na chokwadi. Kuti tivakike kukudzwa chokwadi sometimes does not mean that people are against you and people hates you. No. But mukurarama chako mu life tinofanwa kutsiurana. Animona nekudzana zvinhu zviri wrong. Hakuna munhu anozviti ndoziva zvese, hakuna munhu anozviti ndakapeka. Kunyepa kuya kuti. Foni yangu yadoni. Then to book the phone. So. Phone yangu yanga yadona guys, sorry, phone yangu yanga yadona. Zveko ndiite zvokutega pana. Phone yanga yadona guys, mundiregere. Hanimona. Hakuna munhu anozviti akapenga paupenyu guys kana kuti chii. Handimaona problem iripo ndeyekuti timu rakazara mukati medu mukurarama. Sometimes munotibhabhadzira. Handimaona munotibhabhadzira and you don't wanna munotikuvadza. Handimaona timu munotikuvadza. Timu my followers munotikuvadza. But I want to be honest with you guys. I'm talking about my followers. Handimaona munotikuvadza. Sometimes you see kuti chokwadi mele ari kutoita zvinhu zvokutoporonga panapa ari wrong. Handiti guys munoya muchimira neni even nepamwe panenge kuimira nemunhu hakuna kuipa guys, kumira neni hakuna kuipa pane ndakanganisa. Handiti but find time yekuti munotombotaurawo chokwadi kundidza kuti but apa pakatoporonga chero kati kudi kutokuudza kukuda kuve patiri so tichitofollowa tichitokudzira mucomment section yako kureva kuti we are with you and we love you and we like you and we want you kuti uenderere mberi. Hanimona but ndakakanganisa andika muramba muchingoti ndizvo zisimeli hambe zisimeli ndakambira nemisi simeli tiripo panzvimbo munenge muchikanganisa guys. Hanimona munenge muchikanganisa my followers. Please imbonzwa iwo vamwe vanhu vakuru kana vachikudza imboteerera iwo munzwe. Anditika yes we know that sometimes we prove to be stubborn. Hanimona sometimes we are very stubborn, very correct, but musafunge kuti unless munhu tisina kukwana kana ndiri munhu akakwana ka chokwadi munoziva kuti pane ndaporonga papa tinodzokera after zvese zvapera. I go back to the comment section and I see the comment section and I weigh myself ndega. Munozviziva? No, but I'm being honest guys. Ndikudza ichokwadi munozviziva even inini pano I do ini ndichandakazvimirira hangu. Andika pana pakuti nditoyazona kuti uyu munhu team daddies cheche kutodaro uyu munhu wepano but nasaka tojamuka. Do you know kuti mapedza kutipisa I go back ndandega and check your comments and weigh myself. Sometimes inini ndakazvimira ndipo pamunozona ndidzoka ndichira kuti guys ndakaporonga pepa ya team sorry because handisi hakuna munhu anoziva zvese. Ndogona kuratidza kubvuma pamberi penyu. Handimaona kuti handaporonga because mese vanhu anenge akawanda depending nemunhu zvinosiyana. Ndotedza kubvuma kuti alright ndaporonga sure alright ndazvinzwa chichimwe. Handimaona but ndiri one musafunga kuti guys handidzokeri kunotarisa kuti majority yevanhu yanga ichiti kudii. Musanyeperane tinodzokera kuti majority yevanhu yati kudii. Wega utonoti ndaporonga hakuna kuti nema ava vanhu vangu vanogara padiaries apa hapana kuti saka vakungondivenga just like that kungofumana sachindivenga inema ndaporonga. Ndozviudza wega kuti ndayo ndakaporonga zvechokwadi. Ndopakuzoti sometimes kune team rimwe I know kuti always kune team ragara rekuseri kune team ragara sene hangu amenoti ndoti lucky rekanoti kudii ndine team vana mai vechikuru vana mai vekuti katava kuseri vanenge vasingati sisimeli vanoti meli mwanangu takuseri uko vanenge vachiti meli mwanangu tinokuti sisimeli kuvanhu but kana takutaura daiso ndutaura newese mwana wangu kana kuti semunin'ina wangu papa ya munin'ina kuti mwanangu papa ya waporonga. Hanimona ndotaiwa ndakunzwai but imo mucomment section imo munotodzokera motona twana tudiki twotwo
Andona utonyatsoona tichitonyatsoonyora kuti haiwa simeli tokudai but apa mai asi matoporonga. Unotonyatsoona wega kuti okay ndakanganisa. Zvinongodiwa zviya guys. Comment section, you are destroying us in a way. Kune ane nzeve dzekunzwanzwa, kune asinawo unongosara kumasurewo uri slowly nokadaro. Animaona unongosara uri slowly nokadaro. Comment section mukuti uraya, muri kukuvadza ma socialites. Comment section muri kukuvadza ma socialites because ndinenge nchiti ndinopesana kuti zvinhu zviri wrong chizati ndine team rangu rinondimirira even ndakatadza ndichandimiririra. Animaona topesana kuti zvimwe zvinhu zviri wrong like purpose ndichizva chinhu chiri wrong ichi because ndizati kune team rinenge richimira richirwa. But the fact is kana ndapa ma 1 guys ndinenge ndandega, ndinenge nda 1 pama 1 munenge musisipo, munenge muri kudzimba dzenyu muchidya muchita sei guys. Animaona ati amurambidzwe guys kumira nemunhu wamunoda, amurambidzwe ani muri kudzwa. But ngazvive nekuti pamwe pacho tikumira nemunhu pazvinhu zvakaita sei because guys truly speaking you can aukwanisa kudiridza garden rako nemisodzi yevanhu. Ngataurei chokwadi, aukwanisa kudiridza garden rako nemisodzi yevanhu. And the team that claims to love me anti notaura kuti ndezvavo izvo itaya muri kuita imimi tiripo, we are behind you 100%. It's wrong guys. Ini nangu I'm talking nerudo antika. I'm not here to diss anybody, I am not dissing anyone, but I'm just saying it with love. Sometimes maybe zvinoita kuti tisateererwa because tinoya maybe tiri harsh tichitaridza kuti maybe tikumira tiri team ningi kana tikumira tiri team ningi. Animaona so no one will take us serious. But inini ndikazhinji bozviziva ndendakazvimiririra handimire nemunhu ndozvimiririra handinawo ndotombotwa ndinongoya nechokwadi ndinoutanzi nomirirana ningi. I just say the truth and move on. Mosara muchindituka munondituka moti hairire kutaurisa ine kuti but mukutaurisa kwangu motoziva kuti mune mapoints abuda angachita chokwadi memuchitozviziva mukada kuzoyeso teereresa yosana kuti ava kungori tuka yedu zimbuya iri repakona iri asi rangachitaura chokwadi. Andimaona muri kutikuvadza comment section. Learn sometimes to differentiate what is wrong and what is right. Andika let's not just say chinhu chakaipa chakangoipa taramba tichingofamba nacho tichingoti famba tentiripo takakumirira isusu hande famba chovha bhora tsika chepakati ramba wakadzvanya. It's wrong. Misodzi kana muchiziva chinhu chinokusungira play pano pasi guys pazvinhu zvese unoziva kuti kutotsvagirwa matsotsi anogona kukumisa, kutsvagirwa matsotsi nevanhu matsotsi anogona kutokumisa, kukuti tamushaya kuona munhu ari wrong ukapukunyuka. But misodzi yevanhu cheche haupukunyuki guys. Misodzi yevanhu haupukunyuki. Ndosaka ndichitotishara sometimes tinokanganisa tiri vanhu venyama. We are all sinners. Tinotokanganisa. Antimaona tinotokanganisa. But sometimes kuzvininipisa kune pundutso, kuzvininipisa chako kuzvininipisa kuti sorry azotambirawo sorry yako atambirawo asi nawo andikwanisa kumanikidza munhu kuti tambira sorry ishi kana asingadi. But the fact is ndinenge ndauya ndikataza kuti I'm remorseful. Sorry vasikana, animaona sorry vasikana, I know kuti vasikana, I know kuti ndatokanganisa. Antimaona I know kuti ndatokanganisa vasikana, sorry yenyu. So handisi kuverenga maati kugona kuverenga macomments because ndiri kutofamba. Amene anenge achinditukawo mucomment section ukatuka zvako izvo but chokwadi unenge uchichidzwa and you can tuka because magara mungori vanhu vekaliber yekutuka. Andika you cannot listen even uchivenga munhu, you can't listen to the good words or the nice words that the person is talking about. Anditi unenge uchingoona kuve ruvengo because takazara neruvengo, tiri vanhu vasere neruvengo, tiri vanhu vasere neameno zvatingori so ndozvatiri. Saka chero mucomment section usikuverenga macomments right now chero kandituka hazvisotadzi kutaura chokwadi. Jesu cheche vari pamuchinjikwa vaingorohwa, vaingofirwa, vaingoita sei. Animaona but vakangomira pachokwadi chavo. Animaona ndozvatiri. Hatikwanisi. I wonder but tinenge chinanzi zvinhu zvakaoma ngatichinjei zvinhu. Ani anochinja zvinhu isusu pachedu we cannot change ourselves. Toda kuchinjigwa zvinhu ngazvichinje. Mira kuipi yoyo yakadaro? Mira kuipi inenge yabvepi? Mira ku yakadaro. Animaona mafanzi musati uraye please. Mafanzi musati uraye. Mafanzi musati uraye. Isusu inini I'm just somebody. Nditoriwo nevanhu vangu vanotondifollowawo pano and ndikwanisa kuenda notsura umwe socialite and I'm not up for that because you guys you be looking for drama. You be looking for drama. Buya mulambo you be looking for drama.
imimi you are after drama chete. I go them nige makutondituka kuti roda kuchita headmistress pa social media. Ranga richitsura munhu kuti kudi. Anmona, ranga richimutsura kuti kudi ndiye akamudza pa social media. Antimaona, you guys you be looking for drama. Saka amene ndikoko, but pani pakuti tinozoyeuchidzana kana zvaipa. Pane pekuti kana tasvika pa zvaipa ka, tinotaka kuyeuchidzana kuti but guys, kuonesana because mwana ukamudza kuti usabate stove, andimaona, usabate stove. Hazvinzwi kana sati atsva. Unomurega oguma stove ichipisa otsva, ozotaura manje kuti I always tell you kuti usabate stove. Andimaona, I always tell you kuti usabate stove, but you unofanira kubata stove ustereki. Trust me, chero mukati masocialites anozoti blocker anozodini guys ka muno blocker but chokwadi chinenge chapinda kani kungote nyamu understand chero tikazoku blocker I say but chokwadi chinenge as long as usina kutuka munhu kazhinji munozotuka muno blocker munenge matuka pamunoisa ma points enye kutsiura hamugone kutsiura zvakanaka. Remember kuti panenge pari pavanhu panenge pari pa public pakazara vanhu anditi uri kuda kutsiura hauzotsiuri kunge uri kutsiura kama nakadiki. There's a better way of approaching even munhu iyeye anmona kuti mutsire zvakanaka. Kune comment mudza kuti unotoita kuti comment kai hai autogona kumublocker atara chokwadi munhu uyu. Yes ndaita offended because atara chokwadi chishandisingadi kunzwa but chokwadi ndachinzwa anmona. The way amunozoti imimi yamurutanzi tinoblocker, the way amunoti muri kutsaurana munotukirira hamutsiure munotukirira. Comment section musada kuchita vatsvene ngataurei chokwadi musada kuchita vatsvene munotukirira mutsiure munotukirira mutsiure kuti mutaiwa urukanganisa wakanganisa muchidzokorodza wakanganisa gadzisa hamudaro munoya muchishauta munoya muchitukirira. Munoya muchitukirira. Trace working ndandoti kutaura it depends approach yakakosha. It depends kuti approach munhu sei wanyora comment yako sei. Anmona, it depends andifunga kuti ukayokatana kuti apa truly speaking ka apa mother diaries maporonga ndokunonzi kuporonga kwamaita maporonga gadzirisai we still want you but gadzirisai izvo zvamaita apa matoporonga apa unoblokerwa such a comment inema haublokerwi such a comment unoblokerwa kutuka ndokwa munoita imimi munotuka munouya munotokondola yesu kweza Trump munotuka magara munongotuka every day haisi nyaya but remember kuti kana pari papage pemunhu animaona moenda munotuka futi in the name chiti no tisiurei guys ndangokumbira angu tika tisiurei tinomborasa muswe izvo kutodaro totombokangana but hakuna munhu guys we are all human beings man tiri vanhu there's nothing apana chinoshamisa pakuita socialite kana kuita influencer kana kuita apana chinoshamisa animaona toilet yedu i1 muri kunzwa toilet yedu i1 guva redu i1 ameno chi1 zvese zvangofana mupepo maunopinda nendirimo mupepo rodi ari kutsika ndo yandiri kutofambawo ground mweya uri kufema ndiwoyo hakuna chipuka chiri nanidarika chimwe ndosaka mutona chiramba nyaya yekudzikisirana kuti ngatirege nyaya yekudzikisira mwe vanhu pasi ngatisiyei for the past 2 days guys for the past 2 days apa vanhu vanenge vachida kudzidza havo masocialites tinogona kuprova kunge tisina we don't mind we don't care but chokwadi chinenge chanzwika vanhu vanongotaura vachidarika chokwadi chinenge chatonzwika ndo chokwadi. Mafanzi musati uraye please muchinditi go pazvinhu zvakaipa mangwana nendave answerable ndava 1 imi muri kudzimba dzenyu handiti maziso aya ndaoneregwa nawo muchinditi go hapasisina ndasara ndiri 1 manje animaona ndasara ndiri 1 manje maziso ese aya inditi go hapachina animaona mamira uko makungoti tiri kunamata come on guys come on before munamato tangai mataura nemuromo matsiura before manamata tangai manditsiura kana maona tandida kutsiurika then mochipinda munamato kunditsanyira nokundinamata kuti mwari uyu inini uyu mwari unyorovedzai moyo iwoyo unini moyo wakaoma ingafara wainzanga nemoyo wakaoma wani asi vainamata kuti moyo wake unyorovere andimona mochizopinda pakunamata chokwadi chakanaka andimuri kuona ngatisadaroi mafanzi ndekuzoadisa mafanzi. I'm not going to celebrate anybody's misery animaona handicelebrate anybody's misery guys because mangwana chimuti chinogona kufuma chiri kwangu. I always say kuti if you live in a glass house handika don't throw stones, that's a fact. Andimona
handina kuwa ndiri kumira naye, handisi kuti pane chinhu chakaitika chakanaka, but ndiri kutaura kuti pakadiridzwa magarden nemisodzi yevanhu, and the people were crying, and in the comment section you mafans maiti go, and look at where it is right now. Instead kuti de makamobilize na pachenyi mafans kuti no guys, it's high time we tell our mother kuti this is not correct, and makanga muchiti go amudi munhu. That's not love, guys. Hagusi rudo. I'm Gusi Rudo, guys. If you're willing to die for me nature quad. Die for me nature quad. If you're willing kuti mundi gadzirise mira ineni makamira pa chokwadi. Handi murukunzwa. Kwete kundida kundinakiza kundifadza kuti mundi korese mu street. Guys, mkangoziva kuti nyika nekuzare kwayo kwese nezvaMwari. Munobatsirikana. Hakuna munhu ari pamusoro pesoko raMwari, and hakuna munhu ari pamusoro pe anything. Ani manzwa. Hakuna munhu ari pamusoro pesoko raMwari. Mukazive zvo munobatsirikana. Ani maona. Mukazive zvo munobatsirikana kuti hakuna ari pamusoro pesoko raMwari. Ani mazviona, please. Kana muchindida you make sure kuti tikuita zvinhu zviri correct, muchandirega ndichita zvinhu zviri correct, kwete kuti nimondirega ndichita zvinhu zviri wrong. Moti kwanzi tinokuda singaiti simeli, tinokuda singaiti simeli, ndichita zvinhu zviri wrong. Ine machaidzo, hapana rudo kwakadaro. Hakuna rudo runenge rwakadaro, kunyepa hakuna rudo runenge rwakadaro zvachose. Hakuna rudo runenge rwakadaro. Hanimona, ngatidzei kugadzirisana. And celebrate misery yomwe munhu, guys. I'm not gonna do that. Handite izvozvo. Handifare, handicelebrate, handipembere, handidini, because mangwana neni ndiri munhu. Hanimona, ndiri munhu. You never know paupenyu but zvinondimukira zvakaita sei. Hanimona, ndowani kwandaveko. Ndinongwa ndave imomo muyamuya matiri kuseka vamwe kana kudini kwavemo. Nokuti uri munhu ramakona rako harizikani. Ramangu, especially kana uri pa spotlight. Imi muri right, you can laugh at us. You can laugh all you want. Because unogona tongosunga ukabuda pasina kana tombokuona. Hanimona, but ini ndikangonzi nhasi pangota nyero kupera kunzi kwai vadai vatodai so. Handitika munoswera makatoungana toda kunoona, toda kunozvionera kuti shuwa here, toda kunanozvionera kuti vakasungwa here. Saka I'm not gonna celebrate anybody's misery because I also live in a glass house. I can't throw stones. But you guys are allowed. You are allowed. Hanimona, you are allowed. Kwete isusu wachalo chitipi paso panikikiri pa zvakafana noti tinenge tiri pakambani 1. Hanimona, but zvinobowa imimi mafans, do the right thing. Ndakambotaura hangu kabisira mumwe musi so. Hanimona, ndikati pati makawanda guys kuti dola pamunhu zvinopera zvesezvi. Ndakambotaura ndikati makawanda zvokuti mukati dola pamunhu, but rudo rwenyu nderwe noise. Rudo rwenyu nderwe noise. Hausi rudo rwekuti muone kwa muri pa ground mchibatsira. So that's bullshit. Truly speaking, guys, rudo rwenyu nderwe mu comment section. Rokukonzeresa confusion, rokudestroy vanhu, rokudestroy munhu. But takutotaura kuti chita I action. Dei pasina zvesezvi. Dei pasina, truly speaking, dei pasina zvesezvi. Dola pamunhu. Nemawandira makaita, maisara nechange yekuti mai venyu right now panguva yavari, panguva yavanga vachitaura kuti vede zvinhu zvakandiomera, ingade vakatosara nemwe mari vakatosimuka, vakaita something vakatanga kutosimuka. But munongowanza mashoko mu comment section. Ndima munenge muchingoita muchingokuzirira pa ground dololo. You are not doing anything. Anmona, you are not doing anything. Because iyi misodzi yevanhu. Remember, vamwe vanenge vakanyarara, people vamwe vakanyarara kuti pati mumoyo usiku mwaninga chitonamata munamata uri dangerous, guys. Munamata uri dangerous, mwaninga chisabute kuti mwe mdzimu iri dangerous. Hanimona, kuti pati Mwari ndakatonyura here, mari yangu ndegesa madhota acho iwayo, saka ndakatonyura here, mari saka ndakatonyura here. Hanimona, mwachita fodya saka vadzimu vangu makatondifuratira, saka mukutaura kuti mari yandakawana ndatambura. Umwe anenge akatovata chegotsi cheko industry, akarara kana nevarume kana ti 100 kuti akwanisa kuita izvozvo. Hanimona, then mongotora pakadiridzwa garden nemisodzi yevanhu ndo patasvika apa. Hanimona, saka ngatityei Mwari pazvinhu zvese. Ngatityei Mwari pazvinhu zvatinenge tichiita veduwe.
Ngatitye Mwari. Chero kave comment section, chero kave ghost, chero kave chi. Ngatingotyai Mwari. Chisa, ndakambokudzani kati chisa cheri musi wacharimwa. Ndokana chiti diaries epano vasiri vashanyi munozviziva ndichigara ndichitaura nemi. Kuti chisa cheri musi wacharimwa ende ndokana ndichitaura kuti ukachera gomba uchicherera umwe munhu iwe ndiwe unowira mariri. How many times have I been telling you that? How many times have I been saying that kuti ukachera gomba uchicherera vanhu iwe ndiwe unowira mariri. Zvinogona kusaitika ipapo. But one day, nokuti Mwari ava ndimwari vari fair mufunge. God is a fair and just God. Hakuna wanoti ndofevha ninki andidi ninki. Munamato womuna asina kana senti ari mumukuku. Unogona kunzwika kudarika munamato wokumunhu ari kumansion 3-story house. Antimanzwa. Mwari avadhakwi. Still, there is still time for you guys to do the right thing. I know you are here. There's still time, guys. I don't know. Pangoda kuti kufamily kwenyu kokoko. Paite one. Antika one anozvipira. Create ikana ma Telegram group kana ma WhatsApp group. Do the right thing. And you have the list. Go and do the right thing to these people. And mona, go and do the right thing to these people. All these things will go away. Apana kana Nyaya. All these things will go away. There's still time. Maivenyu vanogona kudzoka nhasi. Anditi till time kuti imimi vana go and talk to your mom meeting kupeji kwenyu. Anditi kune vamwe vanotochema and I don't know how true it is or not. I don't know. Andika kune vamwe masichana isi vanotochema kuti upenyu wangu wakakanganiswa because ndaida urohwa ndaizodini. Sorry. Haitengeswe guys. I know kuti word not sorry nonesa kubuda. But I'm talking like a mother here. Ndikutaura samai, ora sambuya, alright. Ndikutaura sambuya. Sorry haitengeswe. Sorry inopodza zvakawanda. Sorry inogona kutovhara mamwe maronda. But arrogance will take you nowhere, and arrogance can destroy you. Full of I know can destroy you. Antimawona. I don't know, but everything is doable, guys. Pashoma ipapo. Vanhu vachitoziva kuti tine hope. Vanhu vachiziva kuti tine hope. Kero makaza atina kuti kupika kwake vanhu vawane mari dzavo. What about mari dzevanhu? Kero makaza you are thinking up. Uri kufunga apa ko vamwe vanhu. Hausi kufungira vanhu vane mari dzavo sei. Zvekupika it's one story. Anditika but pane vanhu vane mari dzavo. Do you know kuti akangovera muzvamuri kuda kuti aende kujere kunopika? Akaenda kunopika vanhu mari dzavanodziwana kupi? Vanodziwana kupi? Vanodziwana kupi? Vanodziwana kupi? Anonopika topikira nyaya dzachona zvapera. Ko mari dzevanhu misodzi inenge chingoripa pamatama still. Misodzi inenge chingoripa pamatama still. Vanobhadharwa sei? Kero, how? You are failing to think beyond. You are failing to think beyond. Guys, this is a lesson full of I know pride. Yakadonedza Satan kubva kudenga uko. Kudona kuwira pasi kuti B. Ani mukunzwa pride anenzeve dzekunzwa anzwa. Asina you can go and argue with your ancestors. Pride yakadonedza Satan kubva kudenga uko kuti B kudzingwa. Sometimes we need to be humble. Sometimes miromo yedu chaicha iyo nemi muri mu comment section ngatidzidzei kuti sorry kune vatinokanganisira. Vatinokanganisira chaicha kuti sorry henyu mufunge. Inini kutoti denda iziva one ndosaka ini guys ka munoziva kuti unoita peace. Munoziva peace ini talking from somebody dakatsva guys. Ndakapiswa weni ndakatsva ndozviziva. Ina ndakutsva ngune mari dzevanhu. Handina kutsva nekuchikwereti but misodzi. Guys, I am the right person to tell you because being there, ingeve yanga situation is different. And one, but misodzi yakadona kune vamwe vanhu. Hanimona, tinogona kuvatsira nyaya dzemari dzaindipinda muchera nokudii but misodzi. I know
remember vanhu vakatanga madharis muripo pane chikudza ati let them do zvese zvavari kuita izvi I deserve like gai kana zvichipedza shungu dzavo zvichita kuti zviite wipe away everything that happened in the past. I took a bullet for everyone, guys. I took a bullet for so many people, everybody who brought a story. I took a bullet for you. And some of you guys, I took a bullet for this is my burden to carry. It's my cross to carry. Let me take the bullet. Ask them. Ask them. Guys, yes, it was a group, including multitudes of people vakazara comment section vayachitike iyakawanda usara chikupanya yo chikanda but kwa zvapinda panguva ino kamunhu akagara pasi akacreate group ndini let me go and take the bullet, and I did that. Even kumadmin angu mumakauya akati sorry, vamwe havana vakati SIS MELLY thank you, vamwe havana tombovhena vakauya, and it's a fact. Vamwe vakauya vakati thank you very much yo, vamwe havana zvakangoita normal, and but it was a norm and it was my choice. Ndikati siyai ndidini nditosei semi Joe anonzi chiranga mapenzi ushu akanorivhura regroup aka I'm just happy kuti 2 days back umwe munhu aita zvaita panguva iyoyo munozanisa ndokuzati peace sorry yakakosha sorry akandifonera kusana nezuro akati SIS MELLY munondiziva ngati andikukuziva because number ina usaviwa akati ndini ningi ndikati zita zvikanzi ndaive neghost inonzi ningi ndaishandisa akati handitakamboitika zvakaitika mashure ndauyawo this time it's my time to say sorry. My sister, when you said sorry I was listening but in pride yakaramba ndikati nenumber yako why today zvikanzi because ndakatosiyana nazvo kudhara but courage dzekuti nditi ndisvike ndanga ndisina animona. But nas let's iron things. The next screenshot we spend with I think it 45 minutes tichi iron out things. Nandi nemunu akanga abatsana nachiranga mapenzi kuvhura ghost kuti vandituke ri ghost. But akauya as inform of a human being and we ironed out things zvakapfura. Sorry sometimes inodzikamisa. Inopodza. Sorry inopodza. Kati andizivi kuti tingaita sei ileseni hombe ishi guys ileseni hombe. Cat family, you still have a chance. Imimi cat family mimi. Kana siri cat family aiwa haisi yako. Cat family muripo makawanda. Muchine chance chekuita the right things nevanhu. Muchine zvokuita the right things nevanhu. Kuti muite zvamunoita makawanda zvokutiko zvinezvi. Makawandisa. Dollar. Munotokava munhu wese imi munokava kani. Munokava. But Fatima pakabuda $1 million inokava munhu wese. Let's be honest my sister. Inokava munhu wese. Dollar pa munhu inokava munhu wese. Inokava munhu wese. Because ndo iri kuenda zvitonani kuti chero vakapiwa half. Let's say kwana vakanzi half. At least they see kuti pane light. There's light ambopiwa something. Anmanzwa. Vanhu piwa something. No, me, I don't create, and I'm not a cat family. Inini handisi cat family, guys. And inini I'm a diaries family. And this cat family. I'm just talking to the fans. Probably because muchingotendera mapeji mchituka. Muchingotendera mapeji mchituka vanhu. But hamusi kuita solution. Hamuna solution. Mukungotukirira. Hamuna solution. Aiwa maikiki iwo unengo siri hausi cat family, so you cannot understand this. Andika let cat family handle this thing pachavo animona. Let cat family handle this thing pachavo. You hausi cat family utanzi kutukira chiro vakatukirigwa namai vavo ndimai vavo. They love their mom ndimai vavo but vanenge vaiziva kuti taburisa mai vedu munyatwa. Ndikaya ndikakutukirirai munongo nchungo nditukira mchungo dzoka wani vanafadzi cheni kada bvaiwe fadzi kana ikachingovepo kosi kanozati ndiko kumba animona. And Dorini ndimi andizivi kuti munopa animera chindoza ndikura kuti zvava kwamuri imimi anditika kuti mochita sei mai venyu vane ma friends. She's got friends anditika she's got friends mai venyu vekuti munokwanisa kuenda kuti tauya alright takamira on behalf of cat family can we please come up ne plan yekuti toita sei tida kuti tite right animona. Mai venyu is very talented cat family. I don't want to lie to you.
Your mom is very talented. Ndiye munhu ari talented maji because avapererwe. Animona, hapererwe. She's very talented mai venyu. But mrukuva kanganisa because as much as long as vana vachiripo vachiri kuchema nemari dzavo, it will not go away. It will not go away. Inangwa ndini chituka. Ndine chingokupa yewo ma facts food for thought kuti muzongofunga mamega. Animona. Musara makufunga mamega. You can go kuna wasu, yes. Right now, you can go kuna wasu mega. And tuwasi, tukumbira teta group. Tukumbira tupinde group. Let's come up with ideas here. Don't mind about people who are, as people, vasiri family yenyu, tiange tichitaro zvatoda kuseri. Imimi you focus and you do what is right. Nevanu. Mukliye vanu afa. Mubadare vanu afa. Andimona. Mubadare vanu afa. Shokuti mai vazobuda wakati handidi kuti kwagofani imisena inazvo, ignore that. Remember to munhu anenge ane pride yake. Imimi tai do the right thing, chete. Imimi munoda munhu do the right thing. Chete. General Shila sokuti edi uda kuindepi. Unokuda kuindepi gara ikoko. Moita pache zvenyu, list munayo, momeka shoti mari aipindi moko mamadha. Mo list imimi mega mo choose na kana delegation pachenyu mo choose vanhu munonyatsa zati ndivo chaisha family yakasimba iri strong antika vachisa 1 vachipa munhu nasta pa muchidzoka ne list mucha transparent animona modzoka ne list nasta cover ava pamari yabuda tapa ava antika iva vapenga nto yashara twedo istakapiwa animona vamwe voti zati vamwe vapiwa wo vamwe tichinda nokuti kubva pa makati motara tichapa tuli speaking hakuna akamboti ndakapiwa hakuna akamba ndakapiwa ndo zviri kurwadza vanhu mufunge ndo zviri kurwadza vanhu hakuna kambodzoka kanyora kuti ndakazopiwa ini nangu yangu yakapera ndakapiwa hapana mini ndise kuti hapana action yamuri kuita zvekutukwa zvina basa Fatima indotukwa everyday ni zvekutukwa zvina basa ndosaka ndati I'm tikutana ne cat family my fans and kwazotana nezvamaititi right now because anotoriwo panguva yakaoma. I can't talk about anything to her right now. I don't know right now. I don't know what is going on in her head right now. And the way very salt paneronda. Ndikutora ne cat family inove iri free iri mastiti ya matima kuseni ne chingwa ne masai ne bacon. Ndiyo ndikutora nayo ini. Anmona, ndiyo ndikutora nabo. Maititi right now panguva yatina toes. I don't know what is going on. I don't know. Anmona, but kune cat family iri kungotenderera mastiti muchingotuka. Pane kuti mutuke antika come up with a plan. Could Twitter say tibatsire. So guys, amen. Zvatove kwa muri. Anzi kutovaendesa kuno reporter. Because wonaika family. Inzwaika cat family munzwe. Munona kwaiko zvinodenda ndakupa word of advice cat family chimbomirai kwenda notukana nevanhu ma street chimbomirai kwenda kunotukana nevanhu kuma street hanimona come up with a solution because kutuka kwamunenge muchita ma street ka muri kuwedzera fire muri kuwedzera moto muchinotukirira muri kutowedzera fire kuvanhu vakatsamwa kudhara hanimona dei mamboti zii make a group renyu come up with a plan kuti muita sei zvikutaugwa mastiti zvinotaugwa zvina basa zvinochitagara totaugwa every day zvakana basa izvo hanimona musaenda kunorwa nevanhu iko zvino muchiwanikwa pese muchitukirira muchiita sei go and make a plan kuti guys taguma uku ngatimbomirai kwati let's ignore nonsense noise kuitwa nana meli kusitutuko and ngatiite pamwe chiti tione toita sei. So guys, andizivi yangu yo food for thought. Inini hangu sema diaries ari pano team diaries family anditi ndinotorasika ofuti big time nokuti ndiri munhu ndinorasika big time. Please musauye muchindinyepera muchipretenda kundida ani mukona imunzati hamuti wandidi because munogona kundiparadza ndichitongoti handetike ndine chikwata changu chinenge chimira neni kuma street anditi
andikukontrole yamusi remote controls ekuti ndinokukontrolai kuti you do this. Chandodira angu padiaries pane vanhu vakuru. Diaries ndo page rine vanhu vakuru nemachembera aya ose anoshogwa. So vatosa ndosandiona chero mumastreet ndotukwa kubvarirwa kuti vabepa uvaoni vachitukirira mumastreet because vanhu vakuru mature people vana mai mamwe vana gogo havazvikwanisi. Tongodotukwa zvodarika andimaona. So tangoti vedu beka tionesani. Zvekutukwa hazvina kana nebasa rese. Mukangoziva kuti kuZimbabwe mutemo one thing or the other. Kana chero ukakavhiridza chero kaita get away with murder for nguva yakareba zvakadini. Kasi mukangoziva kuti zvinenge zvisiri zvevanhu kuti kuvanhu kukago ndinoita nyaya dzangu 100 ndichibuda. Because kuvanhu mari yako ndo inotonga. KuZimbabwe kwa money talks, even South Africa muno money talks. Anmona. But pamari panopamba kuti Mwari vanokutora ivo. Vobva vachikuisa pakona pekuti vanovhara miromo yeshumba uchiti ndoda kudyiwa neshumba vanoivhara shumba kuti takaguta kudai. Kuramba kudyiwa kuti kudya munhu takaguta. Zvinenge zvaMwari ndo vanenge vakutonga manje asi siri munhu. Munhu ndeyari anotonga iwa. Munhu wese angadi achingenda kunyaya dzichingobuda achingenda kunyaya achingobuda because mari yako talks. Anmona, mari yako talks. Ngatidzidzei vedu wefu social media ikai tadzidza kuswera zuro tanga tine ya orinda. Ndofunga vanhu vakawana mukana wokutaura kana ari munhu reflector. Ndakaona live yakaita nezuro, you could see kuti face yakaita ke live ka, but she was not okay, she was disturbed. In live zvaiita but she was some kind of disturbed. Tikataura tikati kutarisira vanhu pasi vedu takafanana. Don't look down upon the poor. Don't look down upon people. Vanhu vedu katingo ingoda vanhu zvakafanana because the poor yacho ndo inokufollowa. Andika vari pasi vacho ndo vanokufollowa vasiri velevu rako. Ndo vanenge vari mafollowers ako. Ndo vanenge vari mafollowers ako. Nasi tafuma tave pane ishi. Tiri kudzidza every day. Mwari kana voda kugadzirisa makatadza kugadzirisa mimi comment section anditi. Makatadza kugadzirisa ka Mwari vanogadzirisa vega kana nguva yakwana. Mwari vanogadzirisa vega kana nguva yakwana. No one is above the law vasikana. Kungotaura zvedu pasocial media apa. Kwai munika kusafarira Vanessa, you are allowed to your own opinion and you are entitled to your own opinion. Ina ndina munhu ndoveka yes ndogona kusafarira zviito zvemunhu. Kwete munhu zviito kudzikisirwa chizvibvunza kana ndisingamfariri nemhaka yei. If I don't like it, ask yourself what is the reason. Ndinokonga makuseno chita ndifarire munhu here. Panenge pane kudzikisirwa kakudzikisira vanhu kanenge ndakatoona. Usakanga noti Olinda akatombodzikisira madiaries pano akatotaura kuti hatina class. The word reclass iri rakatobudira even pano. So how can I like munhu anoudza timu rangu rinofa vana vangu vandoziva kuti havatorinawo zvavo ndivana madhumbe zvavo oti havana class? How can I like such a person? Madiaries yakazara vana madhumbe vanosvagira mari, yakazara zvimahasla zvinotengesa tinotoya tichitengesa maspice chacho anoita 20 rand kuto tivasikana tengesa ikani hatina mari yemuwandu, hatina zvimari dzemuwandu, hatina hakuna kutozama kuti vasumukirawo tisumuke tiende samwe. Then womira apo oti hanzi hamuna kana klasi mimi wodzikisira chetwa nemumwe munhu. How can I like such a person? It's not by force to like somebody. Yes, thank you. But I'm just saying the truth. Ina nditongere muchigumbu kana kuti kudi andichengeti zvimagrudge kana kuti but tikungotaura because you have raised it now. Kudzikisirana tikanyarara zvedu zvikapera anditika zvazodzwa futi. I'm happy this time it's not me akatanga kutaura wedhi kudzikisira vanhu ndo vakabuda chero kuti anotarisira vanhu pasi. And I had to give my own 2 cents again kuti yes anotarisira vanhu pasi. Anditi maona. Saka that's wrong because kwandiri I felt so much offended panguva yoti but come on guys, we are trying to do something. Tutozama tuna madhumba avambo feel free vachidi mudzimba dzavanoshanda vachitukirirwa vachita sei vachidini, and then iwo wako uri luxury in the luxury of your own comfort of your own home wongobuda chiti kwanzi nonsense kupi this is the avana classy chera mukadi kwakutoita you are picking a fight. Avana vanambo kutaura nezvako avana inewe avana mbokudena avana mboya kana kumba kwako kana kupage kwako. You just pick a fight from nowhere. Pick a fight from nowhere. Kungosimba kungoshamiswa kungotenderera ma screenshots ekunzi kwatauro kupi ningati chakati. Why?
chipi the fight panga pasinga di fight yake. Hapana mnanga mutane zvake atina boshkombia. We always say kuti we don't commit, we do our own thing. We don't commit. Ku UK kwachona andika some team regular diaries rinotengera even vana madhumbi ava ticket. They understand kuti vanenge vari pai vana ku UK kwachona vasi vese vanenge vari ma offices ka. Remember vamwe vacho nanga vachitoriwo mumachembere imo machitosukawo machembere wayo andika but all sacrifice kuti nganditengere mumwe ticket aende kunofara umwe munhu kuti zvanga zvisina class. Like come on really guys. Then you want to kwanza hamunika kusamfarira. Yes, and umfariri. And I'm allowed to, and she's also allowed to even not kusanfarira. Namona. Saka guys, dangoti huwa mundi tingoona. But izvizvi azvinei nezvikuitika ivo chete panguva ino. Even imimi muri madunga munhu makazvimiririra. Imimi muri madiaries makazvimiri muri vanhu vari panapa. I mean munhu nemunhu akazvimiririra anditika listen to learn up. Anmona wega munhu zvigadzirise une zvikwereti zvaunazvo kuvanhu. Go and talk to those people. Iwewe pache zvako go and talk to the people. Une chikwereti vanhu vanokwereta kumara kwako une vanhu vatochema newe. Go and talk to those people. Make a payment plan. Badira mbijana. It's only right guys. Kuchemerwa nezita rako hakuna kunaka. Hakuna kunaka. Kunokunzira zvakawanda, kunokunzira munyama. Kunokunzira downfall. Kunokuvhurira gomba. Antimanzwa. Iwe imimi comment section right now munotoriwo it's just sitting sleep spotlight. But munotoriwo nevamwe vanhu kutochema onewe ma individuals zvenyu kuzvikonoko zvisingazikamwe nevanhu. Kuti but noratoramba nemari yangu kela asikuda kunipa mari yangu. Hasina mari yangu keli chokwadi mai atofunga kuti vakatongotora mari yangu achinyepera basa achidi vakatonyarara. Ma 300 rands ari kurwadza kuwana kuno ku South Africa scan. Ma 500 rands ari kurwadza kuwana kuno South Africa isikubatika. Aisikubatika. But go and pay zvikwereti makadla gukudze vanhu mukasabhadhara makwereta kunono mukandokwereta majuveta munobhadhara vamwe mukandogadzigwa misoro kumasaluni mukati njadzoka ndobhadhara makutotiza nemazizo mwe akati ndine agent yemabasa rotsvagira basa winza mari yakati mukatora mari dzevanhu vana malaicha makatora zvinhu zvevanhu mukati kuendesa zvinhu zvevanhu kumba mukasasvitsa. Amuzotongwi nevanhu ava. Misodzi yavo yoga inokutongai zvakanyanyisa. Kugunun'uneko kuchakutongai zvakanyanyisa. Anti muri kunzwa. Ndapedza angu guys. Muve nezuva rakanaka. Muve nezuva rakanaka. Ini ndati Kate family guys. Andina kuti madiaries. Andina kuti snake family. Andina ndati Kate family. Iyi ndati fight yaisi yedu yaisi hondo yedu. I'm sure endanga ndiri ini right now. Ndato pinda pamawana kadai. Izvozvi as I'm speaking. Dei diaries iri busy. Izvozvi dei vari busy. Kutoti saka poitwa seipo ini ndosaka ndine team guys. Ndine team rinopota chitopindira patoipa ndinotori ne team rakasimba kumasuro ri strong. Ndinotori ne team revanhu vakuru strong vakati pke anditaure ndinovhara muromo kudai. Vakatotaura chakati ndinotovhara muromo. Anmona because they are there to guide me, they are there kundidzora, they are there kundibatsira kuti ndikure. Dei vatomhanya manya saka toita sei guys. Toita say she can be there. Told vanhu vacho ndevapiko kuti you know. Saka ameni maskana. Cat family do the right thing. Time iripo kana hanzwa uri cat family checho chida ndakupa izano ora ndangofunga kuti tinogona kubatsira. Kweni open telegram ko munokwana mese. Muvura group mo edana itana telegram ko. Mo edda wa muno trust ngave wasu. Vangave amene kuti ndiani wa muno trust mo kanda mukati mo kana one of the friends wa munoziva ndimunoziva mukanda mukati mo kuti sitakuda kuita but this one we are not going to tongoda list. We are not going to include Kate mom because already she's going through a lot. And more. So mo zviti moita mega mopiwa list pewo list revanhu 20 mari yatakabata ndokana timbo cover 20 andika modzoka pa social media apa ne list renyu nokuti haisiri secret ka monyatso poster 20 people ava tabhadhara confirmai kuti mari dzenyu makapiwa here. That's a start. Vamwe simba sipo pa 20 dzekutanga dzanotoona kuti kune vapiwa nhai saka tikuteverawo tiri mugwara. Zvinoita zvichinyevenura moyo kudai. Zvichinyevenura moyo momunhu kudai. Ati muri kunzwa. Muchitoenda kana matochitanga chiproject chimwe chitoenda nacho svika mapedza vanhu vese.
Anmona kusvika vapedza motoshinga nechiprogram ichi ndo runonzi rudo, ndokuonesa mai venyu kuti zvechokwadi we are with you, kwete ngoti vazobuda moti we were with you pakutuka vanhu mastreet. Kutuka kugadzirise chinhu akubatsiri chinhu akuiti sei. Itai the need, itai the right thing, itai the right thing. Kutuka kugadzirise tikati utinemi hatakanga chigwa hondo mastreet umu, takagwa fight mastreet hazvishande. Hameti muchadza sei zvogwa hondo mastreet hazvishande because it will not wipe away vanhu vari kuchema nemisodzi yavo. Mamoyo kana muri Cat family, don't listen to that. Don't listen to that. Chokuti handizvidi munhuwo wenyama nepride yake. Anditi imimi itai the right thing. Moignore mai venyu akati handizvidi, imi just ignore it and do the right thing. Vachazokutendai kana vaona kuti kwatove nemhepo kwatofura mhepo shuwa ndatosununguka, vachakutendai. Vachakutendai. Kwaiko zvino munga expect kuti vati kudiwe vari panguva yakaoma. Imi itai yamuri kuita. Chete motaura kuti mama tikuzvizwa hamuzvidi but please allow us to handle this aine ineni, then you handle it as long as zviri transparent. Munoita zvinhu zvenyu zvikabudirira, munoita zvikabudirira. Sali zvinogona kuita kana vachida zvinoita ufunge hapana chinombonzi chinoramba zvinonyatsoita vanodzosera zvinotori chero iyo koti chaiyo inotoshandisa kuti kune vanhu vakadzisirwa mari munhu ari kuda kubhadhara, zvinotoshanda izvozvo. Zvinotoshanda kuti she's showing linen dzekuti kubhadhara night now koti ikabvunzwa nesaka ndakoti akabvunzwa panonga pasina munhu anenge ambobhadhara. Zvinotoshanda even kukoti it will work to your favor. Anmona plus hatichaitiri zvemakoti isu takuitira misodzi yevanhu, zvemakoti ndezvepano pasizvi takuitira misodzi yevanhu nedenga. Misodzi yevanhu nedenga ndozvatakuitira because right now kagaizika musatambe mimi maiti timu single mom anti single mom, she's a hustler. Kunyika dzimwe ndokwanga china zvinotsvaga mari yavo hakuchakwanisi kuendeka, hakuchakwanisi kuendeka nezvinhu izvi because dzimwe ndiko munotogwa mafingerprints, hakuchakwanisi kuendeka uko. Saka moti vadi imi muchiti muri ndimai venyu, do something, do something because hapana favor yamunenge muchimuitira. Do something. Kunyika anga chienda chimbowana something achirarama chivirika chidai anomaona achitaka enda uko dai anomaona. So itai something. Inyaya dzemari dziringosunga play apa zvivi mitsamwa idzi misodzi chete, pana chimwe misodzi tsamwa ndo zvikungosunga play, hapana kana chimwe apa, pana kana chimwe chiripo apa. Andimoona misodzi hapana kana chimwe chimboripo. Mukadema mini mari yanga iripo nasi mubhadhira vaone muone kuti even mangwana munotofuma kune change of heart, change of inozi chimoiti kudi change of vari kuti vati kwa nasi kune sentence motoona kune change of sentence kuvanhu vanyivenutsa moyo. Mwari ndo vanotonga overall, Mwari ndo vanotonga asi zvemunhu izvi overall. Mwari ndo vari pachigaro, vakada ngozvisandura munongo wachingonza zvazodai zvikamukati shari zvafamba sei. Guys, moswera zvakanaka. Anditika moswera zvakanaka guys. We love you so much. Mese team rese but Cat family just go and do the right thing. Mambuya ari kuchema, wana mai vari kuchema. Ndofunga voice ra Florence rari achitaura munotorinzwa kuti rine rakazara pain mukati. Rakazara andina kuda kukomenta pana Florence zvangu pana mai Simba vaya because zvaizoita kunge handizivi. Anomaona because munhu andotoziva zvekutodaro ndototaura WhatsApp everything. I knew about this but ndakangoti zvovaitavo zvavari kuita but anogara achitaura nezvenyaya yemari. Saka zvinonetsa guys, hazvinakidzi. Muve nezuva rakanaka. Bye bye.